Hey guys, hands later guys. Agreement, how are you? Agreement, how are you? Agreement. Hey guys, minds getting Nyaya itika pagwera apa. Hey, makuacho. Getting with the prophet. Getting with the prophet guys. Minds getting Nyaya itika pagwera apa. Hey, shakaoma. Getting yarare shini. Getting yarare. Time to take home guys. Time to take home today is the prophet waye vana matire vanhu vakurumidze kuchaisa. Vari kutobva kuma prayers avo izvozvi. Vari kubva kuma prayers vakauya anzi which number do we call? I just get go. Admin take admin team inyore mu number mu comment section. Guys, say number dipine number tikurumidze kutotanga. Wakaoda Nyaya agreement. Chimboisa number tikurumidze prophet vati kana vapedza vaindi tikosara nokudzai makuwa. Moda makuwa stereke. Tegai guys, tegai vanhu mutege ushu. I mean, kuti chiko. Tegai admin. Tegai admin guys. Tegai admin. Tegai admin ayise number, isa number guys, isa number. Isa number tifambe guys, isa number tifambira nenyaya. Isa number. Isa number ndikokudzai zvikitika pagwela apa. Isa number. Uye nikisi. Itai guys, time to take home fast guys, time to take home guys in share life. Time to take home share life guys. Itai famba ine kurumidza tusvike hanzi kumakwa kunkoba 9. Ndokumara praise. Ko ndokumara ndokudzize kumara kwedu zvenewe praise bela. Ndokumara kompunza riba. Urozati ndachibvunza newe praise ndikati harise magoma asi makuva ana tisha. Iwaya. Kana vana ahirini. Kundo vakanga rasikana kavaida zvinhu. Thank you Connie. Hasi wasikana kuti vandu vasikana kavaida zvinhu vaimanya kudai kumatinunura kwampunza rimwe tatoti nechemwe ndikati saka ghost iri kuda kuti pesa ratanga nhasi aiwa hanzi hasi pegi sita harina kubuda hasi pegi sita harina kubuda wangonzi munhu kadzi but zita rake asati rabuda hatishariwa vai mangwana tete adoriwa mangwana chete tobata vari kukanzuruko tipirei tiwe tete adoriwa mangwana chete tobata kanzuruko yeruko tete atobva kuti iguva rani tete atonzwa kuti graveyard murizi weguva ndiani mangwana chai tete atomubata kanzuru guys time to take home guys tikurumidze guys vadaona matigwa tina matigwe andika itai fast guys tidege vada kufona jivai matongo tanga kufona guys vada kufona ivai matongo tanga kufona mutaure na prophet no mirai no munofona apa prophet munofonera nefoni iyi kana svikai pa 100 guys tendai imbomira tendai imbomira ndokufonera back imbotanga ndatsvaga prophet wacho ndomutanga ndatsvaga prophet ndakuvadaidzira vanhu vakudaura matigwa chete ndova ndikuvadaidzira haya nambodzi peguya abadona chitomudai guys itegai vamwe guys tisvike pa 100 guys tidedze munhu wamwari tegai vamwe tikurumidze kufamba guys tegai vamwe tegai vamwe guys tegai vamwe tapa 65 tegai vamwe tapa 65 tegai vamwe bato wakadaro Hello. Prophet makadi zvenyu munhu wamwari Makadini zvenyu sisi? Sorry, takudisturba muri kuma prayers. Sorry chokwadi. Kuiti tapedza. Munongotora venyu munonamba yamagoda kutora iyoyo then mozorora zvenyu.
No problem, no problem. Right. Shamwari uri pafoni watokutaura prophet da kukurumidza kuvarelease. Oh, hello, Prophet. Makadizweni. Tinofara Uri kundinzwa? Vari kukunzwa, taura. All right. Lechitini langu I think pamwe ndine spirit of rejection here. Ndinongo rejectwa nevanhu kumafamily kana kuti hello. Taura, vari kukunzwa, taura, vari kukunzwa. Okay. Nyangwe kana kuti kumabasa like zvinhu zvose zvinenge zvichingoma everything zvinongoma sandizoti pane chiri wrong here kana kuti ungori upenyu ndo zvauri. I like the spirit because it's too much. If you can see it's not normal what is happening to you. So you want to be delivered, Andrika? Yes, please. All right. Chimbo sungze mogoindi kuna matirei. Okay. All right. In the name of Jesus, every spirit, close your eyes. In the name of Jesus, you spirit, whatever you are doing, spirit of rejection, I command you to leave here right now. Spirit of rejection, command you to leave in the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Amen. In the name of Jesus, you are free. You are delivered from spiritual rejection. Kubanas, that spirit is no more in your life. Amen. Thank you. Amen. Amen. All right. Today you see things have changed. Amen. Good. Amen. Mudzaka nematestimony. Right. Itai muchifana guys, tingoti yakana ukangobhaza ukasiya ukangobhaza ini ndobva ndakufonera back. Unongobhaza wodona ndobva ndakufonera back. Anditi takaenda. Hello? Hello. Yes, caller, taura na prophet. Hello, Prophet Magadi. Magadi is it? Tinofara. Andachikumbira kunamatirwa marriage irikuvava paita marwe anetsa vane baba vanondisema vanondonongondisere munhu vanongonzabhurikana neni zvoti nangu tikapulana tine zvada kuita vanongobuda veni mhuri yekwababa vanondirejecta havandide peni mwana mudiki ari kunetseka kuchikoro ari kungoshora zina rese saka handichasiya. Okay, so this is a spiritual husband guy. Handisikuziva because vanongobhurikana neni ngonzwabhurikana neni. That's a spiritual husband. All right, let me pray for you and we'll deliver from that spirit. Amen. All right, touch your stomach. All right. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. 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 I declare every spiritual husband, I command you to leave here right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Spiritual husband, whatever you put in your stomach, you spiritual husband, quickly remove what you put in your stomach. Quickly. Right. Kurumidza kubisa uri kunonoka zvawakaisa mudumu make zvita kuti asemwe nemurume wake. You spiritual husband, I want you to leave here quickly. Now, quickly remove everything. Quickly.
And whatever she feels quickly in her stomach, quickly. Quickly. No. Now, kuvanas. Asida kugona pa upenyu wake ipapo. In the name of Jesus Christ. Asida kugona pa upenyu wake from today. In Jesus' mighty name. Amen. Right now you are delivered and you are free. Right, Mama? Hello? You are free now. You are delivered. In the name of Jesus, you are now free from every spirit. You are now free. Right. All right, Kona. Right. Mudumenyo chitinaitika mudumenyo. I sense kungomara vachichenja kaitika mudumenyo. What is happening? Mungorwadza. There's something in your stomach. I know you've been dreaming these dreams of eating too much. You see in the dream. But right now, masunungurwa nditika? Amen. Thank you, Prophet. Right. It's next caller. I want to ask Murimumba menyo nditi? Right. All right. I know kuti zvimwe mweita zvekufungidzira, but I want you to see kuti zvimwe zviri kuitika paupenyu wenyu ka zviri kuitika with the people that are very close to you. Though one is far, but some they are very close. I see two people close to you, and one person is not close to you. And I see these people, they are doing a lot over your life. They are moving from one sangoma to another, just to make sure that you open when you are district. Now, if you are in your house, I want to pray for you. I want you to see those people. Amen. And remember. Right? You are alone? Do you have someone there? All right. I want to pray for you. I want you to you are going to sleep and you are going to dream. You are going to see vanhu vari kubata upenyu wenyu nezvavakaita. Right. So can you move close to the bed or right? Sorry, sure. Right. Right. Within, let me just say, a minute is very long. You are going to sleep within a minute. Muchaona vanhu zvavakaita paupenyu hwenyu, mazita avo, musi wavakazviita, nepavakazviita, nezvavakanoita zvese, nekwavakafamba, nevamwe vanhu, nezvimwe zvanga zvichiitika, nevanhu vanga vachizvikonzeresa vacho vese. You are going to see it clearly. Are you going to work right now? Yes, I'm working. You are working, right? Good. So you are going to see it clearly. You are going to see it. Amen. Good. Right. Are you ready? Yes, I'm ready. Then, SIS MELLY, I don't know how we are going to do. Maybe we will turn number zabo. Then most of our phone after 5 minutes. All right. Good. Yeah. All right. So we are praying for you. Then after 5 minutes, you shall be called. Then what was the man shown as the Amen. Right. You are sitting down on the sofa. Sit comfortably, a place whereby so that when you sleep, it's right. Let me pray for you. Are you ready now? Yes, I'm ready. Good. Close your eyes. Close your eyes. Right. In the name of Jesus, I command you to sleep where you are. Sleep
right now. Yes. Sleep. Let's hope in Jesus' mighty name. Sleep and see everything happening in the future as well. And where your life is going. Sleep in Jesus' name. May the Holy Spirit show you everything. Wachiripo here bafoni. Akuridza ngonono. Akuridza ngonono. Akuridza ngonono. Chaids. Right, I will call you after some minutes. Thank you so much. Akuridza All ngonono. right. Right, let me return the calls. Ezvona charufuna wakawanda. Let's return the calls to one. Okay. She has been calling this one and stuff. Talk to the prophet. Talk to the prophet. Talk to the prophet. Yes, I can. Yes, I can hear you. How are you? Makadi prophet. Ndakambofona I think some 2 weeks back ndichiti ndine mwana ne 2.5 years asingataura. Patakabva kuZimbabwe tikasvika kuno akabva angotiziya anga asingachatauri. Ndida kungotendai because izvozvizvi haasati amunyatsogona kekutaura but angoburitsa 1 or 2 words akavarayirwa angoti mama kana kuti baby. Anga mama mwana nyanga. All right. Anga akapesa tora zvarini. Zvakaitika gradually zvekuti patakabva kuZimbabwe ainyatsotaura mawedzi anga akawanda. Saka akatanga kuluza mawedzi. Pandakazozvinotisa I think it was 2 months ago kuti haachatotaure zvachose. Saka mwana wenyu anga kusataura zvachose. Anga asingachatauri. Anga angoita masigns nekuita masounds ekungoti cheta mawedzi anga asingachabudi. Saka anga kusataura for how long mama mwana wenyu? Ndingangoti 2 months or 3 months. 2 months. Okay. So after the prayer. Wow. So after the prayer patakakunamatira panapa ndopa muri kuona change. Asati akuburitsa hata akawanda but ndikungoona kuti akavarayirwa so anongoti kana kuti mama but ukamuti dzokorora haade kudzokorora kana kuti ndine kamwe kamwana kadiki anongokati baby. Akangovarayirwa at least akuburitsa mawedzi to iwa. Right. Very good. Saka chasara hachisisiri chekutaura chete. Now it is the mind that we want to pray for. Muri padhuze naye. Yes, dzaona matira pfungwa dzake dziti kasikembi chani. Right. Tinoona matira mwana wenyu nezita raJesu kubva iko zvino. I'm praying for you. Anonzi Carissa. Is she? Carissa, Yes. Or not Tatenda, it's Carissa. Carissa, Okay. All right. In the name of Jesus, I pray for your son, Kuva izvozvi, in the name of Jesus Christ. Kuva iko zvino, mwana wenyu asunungurwa from that problem in the name of Jesus Christ. Amen. Kwe munonzani mama? Alice. Hello, don't Alice. Yes. Matira mwana wenyu kuva nhasi, mama Alice. Your son is delivered. Mwana wenyu asunungurwa from today. Oh, is a daughter. I pray for your daughter asunungurwa from today in Jesus' mighty name. Bring a testimony. Anditi? Okay. Thank you. Alright, make up. Alright, yeah. Right. Abakozi ajo aisha pakaipa. Punda kutoshaya pekutangira. Hello? Hello, Maradini. Tiripo makadi. Tiripo. Ndakanzi kumbira kutaura na prophet. Taura inako. Taura inako.
Hello? Yes, makadizwe. Tinofara prophet makadi. Iripo zvedu. Ndiri kwa Joseph ndiri kuno ku UK. Ndandaenda mudziko rangu randaida kubatsirwa naro. Wongo. Chichikunetsa baba. Chiri kunyanya kunetsa miri nedambudziko rapinda mukati memusha rerufu. Muratidza kuti family menyu makarombwa. Then I want to ask you, right? Because yes, I want to ask you. There are these two men that, but I want to ask, where are the fathers? Ana baba vachiripo here? Kwete ana baba vakashaika. Ana baba vese vakashaika. Saka hakusina na baba vese vakashaika vana baba, hakusina kana baba vanonzwa kana baba. Hakusisina. Vakanga vari vangani? Vanga varipo vari 4. Okay. So how many boys, girls? Mumba medu isu. Kuna baba venyu kuti vangangora na baba na tete here, 2 girls here. Ana tete vangaro vatatu, ana baba vangaro vavana. Okay. Kona tete vakapera futi. Mangosara vana chete. Mangosara vana izvozvi ndedambudziko randiri kutaura pastor nderekuti imo mumba medu chaimo tanga tiripo 12 tasara 2. Takatobva kuradzika mumwe mazuva masvondo 4. My God. So kufamily kwana baba, who was the eldest? Baba nyongo ari pechingani? Vanga vari vechipiri. Vanga vari vechitatu. Vanga vari vechitatu. Alright. So my other question is, mufamily menyu muchikurawo, vana baba vaimbokudeedza here kune zvavaimboita? I know there was kind of some fights pakati pavo, but kumbodeedzwa kune zvavaita, it was just privately, or mamchiro vadiki kwaimboita kana vari kuita doro, vari kuita sei, vari kuita something like that. Aiwa, izvi zvinhu zvatanga tisingazivi because isi tanga tiri vaduku, because vanga vari vakuru vetso vatisiya pamwe vainga vaina zvavaiziva but sakuna chatanga tichiziva. Very good. Saka uroti baba venyu vakasheka very mamuchiri kuti kure, mamati kure mbichana zvenyu? Ina ndati kure mbichana. Because vana baba venyu vane zvinhu zvavaita pachezvavo vega, though ivo vavo vairwisana vana baba venyu pachezvavo. Why? Because some of my brothers anga kanobata, but there are sometimes vana baba venyu pavaimboti ngatigadzirise zvemumusha vombotora some of the family members, but muri kuti mamuri vadiki imimi at that time. Okay. So you don't remember any activity yakaitwa musha? I mean, you don't remember it all? Maimboitwawo zvizvo zvemadoro vachiungana, but nekuti tanga tiri vadiki taisazoziva kwazvaisvika. Taingoti vanhu vari kuungana vachiitawo chinyakare chakare chekuti panoitwa mapira, but zvinhu zvinenge zvichirongwa imo zvinhu zvatanga tisingazive nekuti tanga tiri vadoko. Very good. Saka vaingoitawo vana baba venyu ivavo nehanzvadzi dzavo? Nehanzvadzi namadzsekuru avo vagaro vapenyu vaiungana vachingoitawo zvavaita, asi isi vana vadiki hataizoziva kuti zvinenge zvichienda Very good. I understand that. Right. So you see what happened? It started from your grandfather. Your grandfather munhu akanga achitsvaka kuda kuzvidzivirira, not kuda kungozvidzivirira chete. Sekuru venyu munhu akanotora zvinhu, munoziva vanhu nekare vaida kungonzova nesimba pamusoro pevamwe. Now sekuru venyu imimi, I see his hands were not clean. So
At that moment, he brought in mumusha zvinhu zvakawanda zvikwambo zvakaita sei. So zvinhu zvekuti vana baba venyu vaida kuzama kurwisana nazvo. But I see in the time yana baba venyu, they even did what was worse than your grandfather. Oh. And now I see a spirit now that is just moving from generation to another generation. Vana baba venyu vakakukanganisira zvakanyanyisa. But at the same time, zvinhu zvavakabatawo pachezvavo zvakavakuvadza futi ivo pachezvavo. Oh. So zvinonzwisa tsitsi zvakanyanyisa. I wish to pray for you, my brother. I wish to pray for you. Anditi ndiri kunamatira yangu online, but I wish to see you in person. Oh. Toshuvira kukuonai zvakanyanyisa. Tikunamatire so that you get to be helped. Chega ndinamati. Oh. Okay. Father, in the name of Jesus, ndinonamata nezita raJesu. Baba, ndinonamatira protection over this family. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the Jesus. But I'm praying for you, but I'm seeing a big family. Oh. So ndiri kushamisika muri kuti muri menyu vanhu vakashayika. Wangu tasara vaviri, tangosara ini nehanzvadzi namai. Vamwe vese gotwe takatobva kuriradzika masvondo mana pfuura. Tange tiri magumi nevaviri mukati memba yedu, asi tasara vaviri. Vana baba venyu, baba vanga vakabata zvinhu zvavakaisa mumusha, zvimwe zvanga zvakuda ropa. Vana baba venyu vananya kutumburai. No. Even your father was also involved in all these things. Oh. So tirikunamatirai kuti Mwari vakurwirei. I wish to see you. Please, if you know kuti unowanikwa kuCity Sports Center, make an effort yekuti tigokuonai. Moenda kuZimbabwe rini nehanzvadzi? Makati? Makabva kuZimbabwe? Oh. Ish. Zvinonzwisa tsitsi. Mukoma kuti Mwari vakusunungurei. I know our sister, she will help you kuti tigona kuti toita sei tikunamatire. Andika kana kuna vari kuno kuZimbabwe dai vakwanisa kuuya vagona kuuya. Kune vari kuZimbabwe vanokwanisa kuuya. Ayo kuuya kuZimbabwe hanzvadzi vanokwanisa kuuya. Very good. Chiitai kuti hanzvadzi yenyu kana ichigara muHarare, iri muHarare. Vari kudomboshava iye zvino. Because ndo vagere namai vari kudomboshava. Very good. Very good. Chitaurai navo vauye nefoto renyu. Vanouya paCity Sports Center musi weSunday. Vanotry kubata time vosvikawo before 8:30. Then vanotondiudza kuti yama yenyu arifewa nemi tareka kunamatirai paSIS MELLY Diaries. Vanongochabva kwaSIS MELLY Diaries chete. Very good. Aiwa, ndinotenda zvikuru, ndichataura navo kuitira kuti vasvike. Zvamatopera nai masara 2 pa 12. God bless you. Mwari vakuchengetedzei, vakurwirei, vakunyaradzei. Tinoramba tichikunamatirai. We will talk more with your sister as well with you. God bless you. All right. Oh, thank you. All right. Amen. Right. Welcome. Thank you. Hello, caller. Hello. Yes. Muri SIS MELLY. Bobo, uchingosvika zvekundimhorisa imbomira straight to the point. Makoza akawandisa. Ndanetsekana nemusana wangu unondirwadza kumusoro pakati pemashoulders ichidzika nespine. Ndanetseka nemusana uri kundirwadza kana kuti ndirare neleft kana naright zvinonetsa zvakuramba. Saka mukutonzwa pain pamwiri baba? Ndiri kutorwadziwa. Unorwadzira mukati chaimo mumusana mukati. Zvane time yakaita sei? Zvane time kubva last year ndikaenda kuhospital ndaenda but ndinongopiwa mapain tablets ndichingopiwa a-stronger one. Havasati vambonditariso kana kuona kuti is there anything chiri kunetsa what. Hapana, but ndinongorwadziwa. Oh, all right. Just touch your stomach. Close your eyes. In the name of Jesus, you spirit holding a bag. Mune muna here, babu?
No problem. Touch your stomach, close your eyes. You spirit, where are you in your body? I want you to live now to see msana wake izuzvi. In the name of Jesus. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Be healed. Be healed. Be healed. Be healed. In name. Be healed. Close your eyes. Be healed. You are healed in the name of Jesus. Open your eyes. Amen. Test yourself. Tell me if there's a change there. Kunzoti wanyarara. Zvadzokera futi. Zvatopera. To never come back again. Amen. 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 Good. Thank you so much. God bless Thank you, my caller. Bye bye. Taiti mbofonera uya yavata uya anogona kutozoramba akararaka. Kanogona kuramba akatorara munhu. Because makozi makozi mbomirai timbomutsa munhu guys, mirai mbichana. Mirai timutse munhu anoramba akarara. Mandi makozi acho zvaita. Tichamuwana ipapa. Uyenikisi. Apasa to daviriki andichagoni kumutsvaga. Right. Let me pray. Even Jiro phoning guri paari ipapo, I know kuti. Ndatodaira hangu mumwe pane wandati all right afona beki. Afona ndiyo ndachita mutsvaga. Ndanda kutotsaya kutsvaga ndikumutse ewamuka. Ndamuka ndandadzoka palayo. All right. Ndaona something but it's not that full. Pachiona. Kana rifambitsana nababa wakumba kwangu. Ndachiona unge yakaita something then pane tete vandine zita ravo nasekuru baba wababa. Ngatanga vari kuita zvemaodzere stuff. Vangachita sei? Vangachitangira neauta here nezvinenge mbiya here. Zvakagadzirwa utange kuchikuva here. Kutange kuchikuva. Nditete vamaona vane zita renyu nani zvakare. Nasekuru baba wababa pandakaenda umusha vakandidzinga pamba pavo vakati ndoziva kuti hauna mhosva but baba wamai wako wakandibata sirizvo. Right. Ndozvamaona izvozvo ndozviri kuitika paupenyu hwenyu. This is what was happening. Kuti manga muchipanishirwawo mhosva dzamusiri kuzivawo. Anditi but Mwari vakusunungurai. Anditika? Amen. Good. You are free. Bring a testimony. Thank you, God. Thank you. All right, dear. All right. Good. Hello, caller. Bodo na we bodo. Hello. Hello, caller. Hello. Yes, Tauraina Prophet. Hello, yeah. Yes. Makadi Prophet. Yes, ndokuzwe makadi yenyu. Right. Period pain inongoita on and off, and also my mom has changed. Wangoita quiet. Quite serious with my sister and my dad. She doesn't want to talk. Maybe punish but let me just pray under. But I see All right. Good. Let me pray. Okay. I pray for you that everything will be normal to you in the name of Jesus. Amen. I pray everything will be normal to you from now in Jesus' name. And also I pray for a relationship
with your parents, your mother, and everyone. She's okay. Don't worry. We are praying in the name of Jesus Christ. In Jesus' name, amen. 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 Really, how that green button? I can't aid you. I want a green button. And for me, it's too traga. It's like my cause and the one kukuana. Shakaita my cause. Church one. This one to kutraga. Kukuani. Apa you only aid up. I want a green button. Hello, caller. Caller, hello. Hello. Yes, talk to the prophet. Okay, Makadi prophet. Yes, Makadi is venue, Mama. The prophet is looking from Namacho. Mkwashanga chipana kuya kuzorora, but panike papita aku postpone. They are not getting along. Nimwana. Sorry. Sorry, mwananga chifana kuro rwanu zani. For confidentiality, there's no need. Mukatara first name wana ungasivere. Kola mukatanaka vanatanaka vanopera. Oh. Okay. Mukangotara first name mukatanonzi Mary. Vanopera na Mary. Ko last name. Alright, last. Last ndora katoipa. Last haritoiti. Ngawataure first. Alright, pa first name yagi. What is the last letter is Taragi? It's A. A. Alright. Aiwa, mkwashara kuya. Okay. Apana na problem baba kana one. Okay. Thank you so much. Musato mwite wari zvenyu hawa. Inga angu taure nemkwasha wangu. Asanyararire mkwasha chete. Kuti nekuti mkwasha wanyarara wangu. Zingoro mhepo zangu sumukawo zvadzo munongozivawo. Okay, thank you so much. Alright, sharp. Guys, mire ndikupe advice ka. Kana mchida kubatsira kuna matiro akazvinhu zvekuti munohaidha vanhu, vana kana help vanongokupai. Handiti, uchida rubatsiro unozvilimita kuti ubatsirwe nokuti panenge pasina kunyatsoloketa kuti ndiani chaichai andimoona. Chingotaura, vana vanoshanda kubatsira nacho. Andimoona. Mugare makazviziva guys. Serious. Hello, taura ina prophet. Manero prophet. Ndine mwana wangu womukomana ari kushaya basa zvachese kwese panongoenda anopinda basa asi pasina 2-3 weeks obva handichibva pano kana kuti opomerwa mhosva pasina zvaaita. Okay. Alright. Because atimunamatire problem yekuti kapari pere yoyo. But zvamwe tikasi 3 times 2 times. Mati? Zvatodarika 3 times kana just 3 times or 2 times. 35. 3 times. All right. We are praying to Munamatanista Rajeso. Mweyo ngaubve pamwana wenyu kubva zuva ranhasi nezita raJesu. Come with a testimony in Jesus' name. Amen. Good. Muchiri kuda kutora vangani prophet? Tikatora 3 zvinoita zvakanaka. 3. Right, survival of the fittest apa guys. Ndikungototanga kutono. Lucy, handikwanisa kuedha munhu, vanhu vese vanofona. People are calling. I can't aid anyone. People are calling. Hello dear. Hello, Makadi SIS MELLY. Tana prophet. Makadi ni prophet. Makadi ni zvenyu mama. Tiripo here kana Makadi? Tiripo zvedu. Chiri kunetsa pamuri. Prophet, hapana kana chiri kutombofamba muupenyu hwangu. Family yangu, I think nditonega family deliverance. From stagnation, limitation, upenyu hwedu hwese huri stuck pa one place. Alright, sheka ndikunamatire mugozoya une testimony andika? Zvakanaka. Namba dzinofonwa nevanhu dzakapinwa guys. Namba dzinofonwa nevanhu dzakapinwa andikwanisa kuedha. Namba dzinopinwa nevanhu dziri kufonwa dzakapinwa apo idzo. Mose mukuti edha ndikwanisa kuedha vanhu vari kufona. Ndikakuedha inotoika tinetsa tatokaura.
mapedza inamati kwenyu. Very good. In the name of Jesus, toraira mweya westagnation, mweya kuti upenyu hwenyu hwakamira panzvimbo 1, nourayira nezita raJesu. Pazuva ranhasi, we command that spirit to leave you in the name of Jesus Christ. Be free and be delivered in Jesus' mighty name. In Jesus' name. You are free, you are delivered, my sister. Bring a testimony. Good. Amen. Hello, dear. Yeah. Mushe, itana prophet. Prophet Magadi. Munofara ire. Number ya prophet andina, munopiwa number ya prophet yeku page. I personal number yavo I cannot give you because avadi kuti ipiwe vanhu. Saka munoenda ku page kune number iriko ya prophet. Motora iyoyo mofona pana iyoyo. Pana apa pavanoya ne personal yavo. Taura kukola. Padera rasheka ndimudiki. Ndatanga kuchengeta nina vangu kusavakura. Saka nina wangu mwachona akahotanga kuita zvemashaji manjuzu. Basa rangu rikabarapera ndashanda zvakanaka ndikaendesa kuchikoro zvakanaka. Saka handitombozivi tichazoitika mulife mangu. Ndakanga ndaona interview ndakatara mberi kuti ndiende kunze kwenyika ndikaita interview. Musi interview nechoto yakabva yazongokata. Kubva yazongoita after interview yapera. Pamwe pachona futi ndakazama futi ndazongokatiwa visa rakuita. Saka ndikaita zvaramba zvakandisona handitombozivi ndoita sei. All right, my sister. I see a problem, my sister. But I don't know how to challenge Sterek Bob anyway. But let me pray for you. Andrika? Yes, man, ndakaita interview. Saka ndakamirira mhinduro kubva kuna recruiter. Nekuti recruiter wangoti zvona ndimirire ndichakuudza. Nyaya yacho yakarembedza kuti handikwanisi nondofana nedirect call. Asi nyaya yacho introductive and handikwanisi kuitaura. All right. So muita mimi sisi. Chida isoi munobatsirwa nasisi. I'll talk to you. She will help you ndikutaura name. I want to really hear that, and I want to pray for you. I'm interested in Mubazirik, so I'm sure SIS MELLY will help you. But for now, Drukuna Matrai, Nistara Jesu, Mwari ngavasangane nemi, and I'm praying for you to get that job, that interview. I pray. Is it a job? Bring a testimony. Whatever. Yes. Bring a testimony. Your life is now free. Close your eyes. And you are delivered in Jesus' mighty name. You are free in Jesus' name. Amen. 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 Good. Bring a testimony. We're taking the last caller. Team Zimbabwe no boa so. Uruku Zimbabwe the caller. Uruku Zimbabwe. Right. You uchaenda kuchechi kwavo nemusi Sunday. Toda vanhu vari kure anitika. Uchaenda kuchechi kwavo nemusi Sunday ku sports ground. Kunonzi kuchi prophet. City Sports Center. City Sports Center. Dzimai mele mufoni kumasure uko. Kune foni kumasure chitaura na prophet. Kasika mchida heyo kucheko chako nokwira bhazi kasika waenda kwa Harare uko. Papeti bridge apa mandira tendurazi. Uchida heyo kucheko. SIS MELLY ndokumbirawo basa vedu. Chitaura navo. Ndakufarira hangu ini. Makadini prophet. Tiripo zviduchika ndikuna matri. Makadini prophet. Tiripo vanoda una matri wabasa. Ndinoona kwa basa nekuti murume wangu adzoke akabva pamba. Does not all right. Okay. Mozouya kuHarare, please. Vanhu vari kubva kubedbridge every Sunday vachiuya. So please, munofana kuti all right. Ndiri kunamatirai nezita raJesu. Murume wenyu ngaadzoke kumba. Number 2, ndiri kunamatirai basa ramuri kushuwira muzita raJesu. Amen. Mozouya netestimony muchipupurawo zvaitwa naMwari kwamuri. God bless you. Akaendepiko murume wenyu ikola? Murume wenyu akaendepi? Wakangopeka akaenda. Kupi? Uripi? Urimo imo mandogara but akangoenda. Mubiriji makamudzinga. Kana akangoenda ega kungoenda akutozoudza vanhu kuti ndakamudzinga nanhambomudzinga akangobva. Kasanga asingachatogari pamba achingoswera achindiri kubasa asipo. Ane mumwe mukadzi. Anenge ane girlfriend. Murume wenyu chaima mune vana naye? Eh. Vangani?
Zvakaoma ende varomeka saringombeya ari mumbidzimo apa achingofamba achingotaura zvakasiyana-siyana chindakadzingwa omboenda kuna umwe otaura zvino achingodiri ndakangonyarara hamu ndakangogara ndingati gainge zvinyarare mamusina karambotukana karambodi kana sesimai wanga asingachatogari nepamba wanga asisina nguva yekutauya pamba izvi zvokutoti kutuka dzangowo zvadzonorohondo nokuti iye wanga akuona kuti waiti kana 5 days achiti ndiri kubasa asingauyi kumba 5 days achiti ndiri 2 days unoya kumba 2 hours 5 days asipo 2 hours 5 days asipo. Mama, murume wenyu ari kudzoka within 3 weeks anenge adzoka, then kana achinge adzoka muchingotaurira nawo, but I'm sure he's going to change. Andika? Anzira tolaka chikwai kudi sisimele mukundinzo here. Guys, ndikutora makoza ari kufonwa nevanhu apa ndo andingotora. This is the last one wandiri kutora. Kola dzimai imwe foni kumasuro. Hello, taura na prophet. Hello. Dzimai imwe foni. It's right, prophet, and I need testimony kuti mwana wangu akutaura achikufara chaizvo but kutaurisa kwaakuita akuchaita. Nhasi sister yangu ichiti mama akutaurisa ndimuri kuona ndakati ndozvandinoida kuti ataure izvo zvakutaura manje ndakauya kuchechi kudadi vakauya kuchechi kugaramatira mwana asingata mwana wavo asingatauri. Wow, mwana asingatauri. Ndakauya naye kuchechi kudadi asingataure uyaya wainzi ane autistic but ye zvino zvatanga kungotaura non-stop but kungoramwa kundokuchiri kunetsa kwekuti anogara murodhi kana asikadi kufamba ndokwati kuda kuti ambonamatirwa kuti munhu ateerere asati akunyatsoteedza chaizvo kuti munhu wekuti anongoita zvaanoda kuti zvadenda danda unofanirwa kuzviita but ye zvine zvekutaura kwake haataurirwa. Samukutokomuniketa naye? Pakutokomuniketa naye anotaurawo zvaari kuda zvese. Zvanga zvisiri kuitika for how long? Uyo anga atori ne4 years anga achiri mwana haana kutombovhira ambotaura ari mudiki. This is powerful. Nokuti anga achinzi ari autistic saka makati aiwa imwe yechina patakanamatira saka ngozvita ndikatimbonamati saka tachingori believer kuti nemvura yanga achingonwa yewater of testimony ngangotanga kutaura wiki rino irese. Amen. And then nemubaba vasati vadzoka ndo vasati vadzoka vana baba vanetsa fani vana baba varumeka varume vauma naye mwari vari venyu vakananga ipiwo ini vedu muno muengland vari kungoenda tichatombonzwisisi zvakauma. This is powerful. But tinotenda mwana kutaura ndinotenda chaizvo. Wow, tinotenda mwari kuti mwana wenyu akutaura after that time. Tinotenda mwari vakatendeka. Amen, prophet. All right, I'm going to pray for you. Also, Sisi, imo mu UK kudadli kwavari kutaura ikoko. Tine branch ririmo saka ndinonamatira vanhu ndakaconnecta on online on Zoom. Yes. They'll be vanenge vatori havo muhall ende ndiri pascreen tichivanamatira ndiri kunoku saka ndopauri kutaura kuti pavakaona testimony iyoyi. Alright, that's mari kuchiwa guys. Kana muri kudadli munoenda kuhoro kuchechi imi munenge muchiminista ivo vari pazvinongoitwa zvinoitwa kune dzimwe nyika dziya vachiminista vari kwavari kuzimbabwe koko pascreen asi muri kuchechi koko achaziti ndianiko pasta imbozvita futi izvozvezvo. So achazopai madetails maybe angada kuzoziva venyu kuti madays are. Ko iyemi munoyariniko kunoku nokuti I think ngatoya kunoku zvingatoita more power. Tikapedza all night yatinayo then also pa all night it's like musi wa 23 August ndopa tine all night. So ndadorobva tinangotora hangu so tiri kunamatira munhu handiti. Alright, cheka tikunamatire. Let me pray for you. Alright, ndozotsanangurira sisi. Alright, I'm praying for you. Ndonamatirawo baba. Ngawadzoke nezita raJesu. Mwari ngavakusunungurei. I pray for you. I declare a permanent testimony to you in Jesus' mighty name. Amen. Tinotenda maita basa prophet. Maita basa simile. Alright.
imi vese muri kuti kwai varume wangu dato namati gwadzoke ini chakuna madhonda varume nyavadzoke right prophet waraitinzwe matichi right nandira kuti tine onaiti yatina musi wa23 august taifanira kuitira kunational sports but takagamuchira shoko rekuti vakatiti tiri kuconstructa sports vari kuisa tuma-seed buckets they are renovating national sports saka vakati hatichakwanisa kuitira ipapo since they are renovating saka all night tava kuitira munonzi muglamis arena mushowground muya munoitirwa show alright moti pamafly good tokupa yeflyer not pamafly then lastly zvakare tane tv channel mwari wakanaka pasbc tane tv channel zvazvo kuti unokwanisa kungoenda padecoda padstv ichatanga kubuda muna november ndopanenge yapa dstv so far iri pamafree channels asi munhu anokwanisa kudownloada app inonzi avo tv machannels ari inobudisa machannels ari padstv saka unokwanisa kuona victorious tv ipapo inonzi victorious tv ukwanisa kuona masermons zvezviitika kuchechi every sunday and we are also so mazviwo here uko pamadhekodha uko avo tv isedi hatizvione hedu tiri kuna avo tv kuno mazviwo akakuzimbabwe ko avo tv victorious tv victorious tv iri kuwanikwa pamafree channels andika pamadecoders ese asi anoair free asi padstv inonzi victorious tv ndo channel yedu isu inonzi victorious tv ichange yakuzobuda padstv muna november chinonza kuno zvenhai prophet ana vaiti zvemadstv hakuna izvozvo asi kusa kuna vanhu vari kunze all over the world kune munhu wese ari kunze anokwanisa kudownloada inonzi avo tv inotongowanika ukangoenda panet kuti avo tv kungoidownloada inotobudisa machannels anobuda patv ukangoenda panotobuda pekutoselecta patori nevictorious tv you'll be seeing so many channels ukangoti avo tv all over the world ukangodownloada inobudisa you can also see our channel iri ipapo gaitigotodownloada tigokora tichingokuvonaiyo kwai avo tv downloadai guys avo tv downloadai kwai kunyika dzese pasi rose downloadai then moinda paavo tv iyo inonzi avo tv iyo motsvaga victorious tv ndo yavo motsvaga victoria right wokupesirawo yanga apindawo right taura naprofeti makadini prophet makadini zvenyu tipeni makadini prophet tokumbirawo namatirwa titwisi zinini nemunenga wangu tokumbirawo namatirwa ini ndodawo namatirwa kuti pane zvese zvandiri kugadzirira zvekuenda uchando kuti zviitike bcause pane pandinoti ndikarota bamnini vangu namainini vangu ka zvinhu zvangu zvese zvinobva zvatobva zvangomira saka apa recently atin last week apa ndakavarota ndikati why now inini zvinhu zvangu zvaakuvhurika okay saka all right ndopatinodawo namatiro wangu ipapo then munini wangu aridawo namatirwawo basi Okay, no problem. Let me pray for you. In the name of Jesus Christ, I'm praying for you and I declare that from today, every challenge, itika whenever, and your papers, that spirit is over. You are now delivered and free in Jesus' name. Amen. Amen. Munamatira munina wangu kapasa. Tikumunamatira kubva nhasi munenge wenyu asunungurwa handiti ngaabatewo zvinobatika nezita rajesu. Amen. Thank you. Right guys. Zvanhasi guys prophet vakwana handitika mozovabata next week zvevhiki rino iri zvatodhakwa zvavharana mozovabata next week imi prophet mukapedza zvaAugust izvo muite visa muye kunoku ndokunga mukauya kunoku kunotozara mukangouya kunoku koitwa muite mautenderera zvenyu matauni enyu kana 4 muchiita vanhu vachiungana muchiinda nhani musati weekend ndiri uku weekend noya ndiri mukaita kana mudepending noti mapiwa nguva yakareba sei mukapiwa 6 months munotombofamba chaiko motombota toye muchienda matauna muchiona vanhu muchinamatira vanhu saka kwanzi newa mucomment section tokumbira kunamatirirwa mvura dzedu mucomment section. Okay, all right, no problem. Let me pray.
Right, in the name of Jesus, wesakateera iko zvino anorwara ane problem, you are healed. Ari kunamatira basa zvaita nezita raJesu. Ari kunamatira marriage yake yasunungurwa nezita raJesu. Now akabata mvura maoko make. I'm praying for that water right now, and I speak fire in that water in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen. I pray for that water. I speak the fire of the Holy Ghost in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you very much, Prophet. Thank you very much. Tutora shakari pakata. God bless you. God Talk bless you next week. too. Thank All you. Right, Prophet wainda, guys. Apanonetsa paprofeti, guys. Inenge iri watanga, guys. Paprofeti panotonetsa. Panonetsa kupinda watanga paprofeti apo. Nokuti vanenge vane vanhu vavo vari limited, vanenge vachida kudi, vanenge vachida kutora, vanenge vachida kutora munhu wese. Muri kuona, right? Ende kumakuwa, guys. Ndikaindikati tidzoke, hatingambosanganisi nyaya idzi. Handitika ndikaindikati.